ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekuti sokuti siriri sei as usual ndinoinda kuma-comment section kunoona kuti vanhu vari kuti kudii kana ma-reactions avo especially zvakare pane nhau yemukomana uya kwamurehwa iri kubatwa nani navatete Tilda. Ndo vandine ndichita sangu ndichinzwa zvekutaurwa ipapo ndozongopikawo 1 or 2 main comments kana kuti main points dzinenge dzataurwa ipapo, then ndozoendawo kucomment section tononzwa kuti vanhu vatora sei nhau iyi. Asi kutaura kwandiri kuti handiona sekuti muzuva ranhasi panga pachitaurwa madiscoveries ari kuitwa panguva ino zvosirisa kune kuti uya hanzi unonzi Tafadzwa uya wakazoudza mapurisa kuti aiwa makumbo ani emwana uya tapiwa vakanga vakamakanda mublair toilet apa vakanga vatomapisa anga atori mablisters. Handisi kuti why vakaita utsinye hwekusvika palevel iyoyo. Number 1 mwana uyu vakamumwisa doro rekuti adhakwe. Number 2 mwana uyu waitrasta kana kubhiliva kuti ndine hama yangu yandinayo pano zuva rese vedu vatiri kurova nhema. Number 3 hama yako futi ndo yoita zvese izvi iri mukati mezvinhu izvizvi. Woenda kundocheka mwana sehugwire mabhazi mapedza kudero mbwa dzotasvika pakutora mamwe mapasi emwana uya mukuru kurasha uko vosvika pakundorasha mamwe mabody parts emwana uyu ari very innocent mukati meblair toilet. Nekuda kwei vakaita mweya wakadero kune mwana weukama wavo kusvika palevel yekuda kubvura? Asi kuti vaida kupisa here kana kuti vaida kudii? Handihwisisi. Up to now I'm confused kuti nekuda kwei vana Tafadzwa ivava vakaita utsinye hwekusvika palevel iroro ravakaita kune mwana uyu. Wakafira nhambo zvikwadi mwana uyu hati kureva nhema. Vanhu vagwadziwa. Ndobva ndatozonzwa hangu pamwe pamasamari angachifamba kuti anonzani iye uyu maigura vasati havaonya nhasi vabata maoko vangu. Vamwe vangu vachivadhifenda vachiti vamwe varikuda kuzomota sei kuti vaone kuti vanozokwanisa kuzoenda ikoko here kana kuti after nyaya yapera kana vanhu vangotaura zvakasiyana. Asi up to now vanhu havasi kujustify kuti why mareason ndatamba kuti paya kuti havasati vabata maoko up to now. Nhau iyi yatenderera pamasocial media nani stop iri kutenderera every day nhau iyoyi. Tobva ipapo tenda zvakare pakuti veHerald vane samari yavaisa. Pasamari apa ndabata zvinhu zvishoma zvokuti baba mukuru ava vaiva part of the search system yaitsvaga kuti mwana uyu tapiwa makore waungane 7 years waintepi. Vaiva part of that. Number 2 ndo vaitova lead searcher vachiti handi ndinotsvaga kwanditotsvaga ivo vachiziva kuti mwana uyu vamudhakisa kubva kwavoko. Number 3 baba mukuru havanzi vakatosvika pakuda kuita sei kurova. Ndofunga maini navo kuti maita careless maifanira kunge muchiva munhu ari responsible kungozvitashava mwana. Ndo zvavaitoita ipapo. Asi vakazokadza vachiona chi mapurisa oenda kutotora baba mukuru kuti kune kuda kwei baba mukuru vaiva kutotokwa. Izvo ndofunga kwanzi kune hanzu dzakazorwa dzinokanzi dzadzine ropa kumba kwani ndofunga kwa baba mukuru vaiva. Saka ndozvimwe zvinhu zvandangowana ine samari zvangu tisingazvaini kubata zvakawanda kuti ati kuyanirwa neHerald yanga yakarebesesa. Saka ndozvinhu ndati ndangotora mamwe mapoints andaona inini ekuti andikadza zvishuwa kuti saka baba mukuru ava vaiziva zvavaida kuita kuti after this ndadida vanhu vese vanyara vanhu vadzokera vomeka sure kuti everyone wadzokera mukati memba vandovata vanyara. Saka vadero ndo pavakazotora mwana uya ndokuinda naye mugomo. Zvogwadza zvakaita paya zvogwadza singamboiti hey it's so painful handiri kureva nhema. Saka vanhu iko zvinoti kudanzira kuti every day pari kubuda manews discoveries manews steps dzenyaya dzekumatorwa dziri kuitwa every day. Tikuita maheartbreak tikubva tagwadzwa svika pekupesera nekuti hey maitira vakaita zvinhu zvavo nyangwe zvikanzi mondi asi anga akaoma hatisatambozviwa zvakaita seizvozvo. Ndo vamwe vangu vataura sezvekucomment section alright chirega ndingonzwa kuti macomments pakutaura vanhu vanga vachiti kudii kucomment section ipapapo. Asi ndinowanza kuti futi mbuya vaya vanoita representative vachitaura vaya vanga vachitaura zvakare kuti izvozvizvi ndofunga dambudziko nyaya rechikafu nekuda kwokuti vamwe vanhu vazhinji vanenge vachiuya kuzobata maoko vaya kuda ndofunga vanenge vada kuzopuwa chikafu ipapanzvizvi. Saka vamwe vanhu vanga kuti ko nekuda kwei ivo vanhu vachinda ikokoko vachinda vasina chavakabata instead yekuti vainde kundobatsirawo vanhu kumhuri iyi vari kuinda vasina chavakabata vanoti vanonorya ikoko. Ndo mamwe mapoints andaonawo apapo. Zvikanzi
I can't imagine the pain and the trauma the parents are going through. The pain is just too much and unbearable. Any parent hafani kuti go through this. Zorora murugare tapiwa. Prayers to the mother, by the way, she's going through a lot right now. We must show these animals no mercy. I suspect kuti nganga iyoka hatisi kuti yakaende kuti ichanesa kubata nekuti izvozvi ndinowanza kuti nganga inogona kunge isati yabatwa ndomaona ndikuti kuti vanhu vakuzwa kuti ko nganga iripi uyezve musoro womwana uripi vanhu ava vakanyatsobatwa vanoziva kuti musoro uripi ndo vanoziva ende nganga haisikuziva kuti yakaendepi izvozvo haisi kuzikamwa zvikanzi nevamwe zvakare this child is fighting his own battle ari kuramba kungoenda akadero nekuti vedu mwana uyu maindiro akaita anogwadza singamboiti zvikanzi such a clean soul fight my angel vashaye zororo vese now you need to torment ivo baba mukuru vacho chaivo vataure chokwadi uchizorora zvako zvikanzi nevamwe zvakare aiwa gogobhirira muri kubata basa vanova spokesperson vachoni ndo vanenge vachishanda mafeedback zvikanzi this story should be declared a national crisis zvokwadi kuti hatina mboona zvo zvakadai vanhu vanoroya zvokwadi vachifamba shuwa zvorwadza zvo zvakaitika apa. Who does that Naimi? If those guys were here zvokwadi daita kutonzwa zvimwe zvinhu vakatopiswa namataya vamwe ndokuti hatina kana nere muromo tagwadziwa zisingamboiti nenhau iyi. These people are very evil. Vamwe vakati kuchema mwana mapisi here zvogwadza zisingamboiti nekuti vamwe vakuti hazvigoni kuti mwana aende kundoradzikwa izvozvi asi mapatsi ake asati aoneswa kuwanikwa ose zvitori nani kuti ngaapamiri kunzi mapatsi ake ese aungana mwana wawe uzoradzikwa mukaradzika mumwe kuti izvi zvakati zvipo izvi zvakati hazvipo here nekuda kwene kuti patozi kuti iyoyo makombakani kakazoiswa kupi kumochari zvakare saka ndofunga ndorasi kuti ndofunga zvo zvakada se kunyanya musoro utsvagwa kuti uripi hausati wawanikwa ndochi zvandabata ipapo. Vamwe vakanzi kucrash kwacho nekuti wainzi zvazvazotswa kutoilet kucrash here asi enge sete ndofunga itanga sei kushanda zvayo crash yacho niyoyo ndofunga kana toilet. Zvikanzi zvakare tapiwa akarwadzisa ndati I think aizvibvunza ko tanyanyautadzirei tafadzwa natapiwa senior to deserve such justice. This is very painful. Muzukuru haasati adzoka kuchigayo here nevamwewo avo. Zvikanzi maiguru vane nyaya chete tapiwa is fighting for himself. Saka vakachengeta ropa kuti zviite sei marwadzo chaiwo sei mwari vedu we maiguru zvokwadi vanoroya nemurume wavo ndovamwe avo. Ko muzukuru muchataura naye nhasi here muzukuru wamuzori kuti muzukuru ari kurwapa ndopi chaiyo. Vamwe vakati zvakaoma vedu we kuita firo yakadai inotambudza dzinza rese. Zvikanzi nevamwe ko ng'anga yacho haina zita here ko maiguru vakazoenda kunobata maoko here baba mukuru marwadzisa shuwa inga muri munhu mukuru wani nevamwe vakati maiguru vanegona kunge vari munyaya macho satizi makomenzi acho anga akawandisa. Zvikanzi Antitilda, you are the best journalist ever. You respect your guests regardless of the given circumstances. I salute you. Vamwe ndokuti I will forever be hounded by the fact that while people were looking for Tapiwa, iwo zvavaitozwa kutoti munhu ariko kumba kwani kwavo uko kwavo baba mukuru avo akamirira fate yake. I will never recover from it. God, why makadero? The child can't be buried without my body parts ake. The uncle should retain my body parts iwayo. Nokuda kwekuti hakuna munhu unofanira kuinda nemapisi akakasiyana siyana nevamwe avo. The story gets more heartbreaking every day. Zvikanzi ko ari kutaurirei in bits and pieces, prolonging the pain for everyone involved, even us strangers. I wonder how the mother is feeling. Just the thought yokuti iyoyo kuti mai ari kwasei zvinogona kutondigwadzawo nenyuwo futi. This is the greatest pain a parent can ever go through. Lord have mercy zvokwadi. Tete Tilda, keep it the good job. You are the right person for the nation. This is a heartbreaking story. Just hurts deeper and deeper as the truth unfolds. Nekuti vamwe vongotaura kuti ko sei iye pekutanga ndofunga pakatwa nemapurisa uyu tafadzwa uya
asina kutaura kuti makumbo emwana ari handi kuti ndofunga yanga angotaura kuti takangonisa ropa chete kuti ndofunga paakandosotwa pepaya nevakomana ndo paakasava kuti aiwa ndo mune makumbo futi emwana asi angambotaura kuti mune ropa chete. Saka tichiri ipapo zvakare vanoti hanzi pakasaka kudhiginirwa here, ndofunga munhu akatozopinda neladha ndokubva aona makumbo emwana uya inhau inosirisa inogwadza asingamboiti. Ndichingoramba ndichingoti dai mhuri yekwana Tapiwa Makore yaramba ichinyaradzwa nezita raJesu, uyezve kuti zvimwe zvachaikwa izvi sazvawanika zvinge zvichiwanika tichiti aiwa tinokutendai tete Tiudha nekuramba muita sei muchitibatira nhau tichinzwa kuti chichi kuitika, nekuti vamwe tisingatozivi hatiko kwamurehwa hatizi kuti zvichifamba sei nemadiscovery acho. Sezvo tete Tiudha varivo futi vanomboita nyaya idzodzo dzekumajerejere, ndoona sekuti munhu unongochisa zvaanenge achiita, ende panguva iyoyo vari kudanzira kuti aiwa kune zvimwe zvinogona zvichiitika behind the scenes tichiziva, asi hatikwanise kunge tichikuudzai pajekerere nekuti izvi zvinhu zvinenge zviri kumapurisa. Saka ndosaka neni ndangoona nemacomments anenge achiitika panhau yeizvo zvemadiscovery anenge achiitwa, uyezve nezvimwe zvinenge zvabuda mumaarticles seiri rabuda kune vanhu kuverenga zvavo the whole article munoenda kuHerald newspaper ndokwandaona the thread yacho yanga yakarebesa singamboiti, saka ndangoita summary yemamain points andabata ipapo. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.